Kunozi yanga ichiitika pazasapo yanga ingonzi iyo chii chachimboitika. Ureva iyo yaoneka munosaiona ana sizoitika. Ona msikana wewe. Ndiani kumsikana? Uyu mani anopisa ma-streets unomuziva uyu wedu anopisa iye zvazoitika. Iwe kuzoti iyo. Ndakunzwa kuti iyo. Sema vanhu vese kumana vese especially vanhu vanoda zvemagoyi. Vadongorora vakaiona akaraenda indazodongorora maimhandayo mati. But iye haanyarira anongoratidza munhu wese kuti munhu wese aiona. Hapana ngaida kumbotaione. Osapane mukadzi vakadzi chidzimudzi vasingade jealous inofunga vanozoti hatenge haambotitengero kana chichi. Ndatangoti iyo iri apo haono. Chii chiri kumbonyatso chii chamumbonyatso taura nezvacho. Chii chamumbonyatso taura nezvacho. Anchamunzoti iyo. Papa chitaurwa mari. Zvandinotaura